Somebody came to me, Tato Paris, I said, my pastor, say, I don't feel guilty. Ingano mukuru wakanyora wakataura kuti izvi taisawo kuno kuti shoko rakadaira rakanditira zvakanaka. Iwo karwara ako runoita zvakanaka, hatina kana problem. Unorangarirwawo. But I don't feel guilty. Saka ndofunga ndine problem. Kuma tese tukuita zvinhu zvese dai mukuru wakati success ukasaingwarira unofeel guilty vana vasi right. Why? Because vanga vasingachitarisira chengetike kwauri. So vane a strategy yekuti ungofila kuti ndofunga hazvisirizo, ndofunga handisiri. Anomuzaona chiti usatambire, usatore. Inini manje. Inini type yangu. Ndotoda imwe. Usatore. Handisi type yacho. Because kwandakabva opportunity a lifetime. Onzusa ari kuti nditusatore. Dandi tusatore itora iyi. I understand. Zvakane kuti kwamuti munhu mira kunwa doro. Mudze chimwe chekunwa, because kunwa ndokuda. Kunwa kuriko. Saka ukanditi siya chakati ongogara. Andikwanisi. Why? Because I don't feel guilty in success. Kuti haiwa zvisirizo gara wakadaro. Tokuda wakadaro. Uri boss tiri kwakadaro. Ine handisi boka pandiri papa. But mumwe muna kuti handisitori bosso. Hazvisi bo. Why? Because ndine zvandiri kutadza kuachiva nekuita mulife. Ndiri pa level iyi. Kana ndaenda pa level iyi, madandi feel guilty. Daiwa zvisirizo baba. Ndai kusapota hysteria. Kana maimira neni hysteria, sei nasi kuzviona. Bo ndaingoramba ndiri kuyeka. Uchimira neni. Boss kana waimira neni pane fano ndira apa ndakaimprove. Boss wakamira neni.